Mamuka sei. Regai nditaure munin'ina wangu Tino Machakaire. Handina mazhinji ekutaura kwauri, asi kukuudza kuti nguva yekumhanya kwawaita kana kuti kwaunoita kuya dzikama. Uri mwana mudiki chaizvo Tino Machakaire, dzikama. Isa bhora pasi, dzikama. Zvanhasi zvinopfuura, zvamangwana hauzive kuti zvakamira sei. Kana uchienda kuchechi uchinamata, nyatsonamata Mwari mupenyu, kwete Mwari wokufungidzira, asi namata Mwari mupenyu, Mwari wezvokwadi. You must repent. Vana Mutsvangwa, vana Chinamasa, vose maministers, you must repent. Vose vakabva kutriple C, vanga vari kutriple C, kana kuti vakasara vari muparliament. Zvamuri kuita Jehovha vari kuona. Vanhu vakavhota kwamuri, vakuvhoterai kuti mupinde muparliament. Nhasi makutengesa struggle. Vanhu vachichema zvavo vachiona. Pamunogara muparliament munombotaurawo nyaya yekuti nyika yaipa, kana kuti mune kungotevedzera zvirimo. Musaita sehoto iri vari muparliament. Hoto, shiri inonzi hoto inongoenda kwaenda mhepo. Kana anga ichienda kuwest, mhepo ichienda kueast, inotena yobva kueast ikoko. Ndo shiri inonzi hoto. Ndo zvamuri kuita imi vari muparliament. Zvangotaura izvozvo tongotedzera izvozvo, hamupikisi. Kana kumirawo sevanhu vakavhoterwa muparliament kumirira vanhu, hamusi kumirira vanhu. Iko zvino tine vana vari kungofa mumigwagwa. Mazuva apera yakanga iri Bed Bridge. Takaiona tese mifananidzo yevanhu vakafa kuBed Bridge, vamwe vakakuvara, vamwe vari muzvipatara, vamwe vakaiswa mabhandeji emakadhibhokisi. Nhasi tina Tatenda Pinjis, may his soul rest in peace. Afa mutsaona yemumigwagwa. Marodhi edu madiki zvokuti akuda kuvandudzwa. Zvese izvozvo zvingada zvakaitwa kudhara, but hapana kana akafunga nezvazvo. Basa ndiri kudya ma60 miriyoni ekubika mufushwa nemadora, asi vana vachiparara mumigwagwa. Mahospitals muchishayiwa mishonga. Tatenda Pinjis akafa achichemera painkiller. Denda wanoma painkiller. Vhidhiyo yacho inochemedza, ukaiona kana uri mubereki unochema. Zvese izvi hazvitaurwe. Chamunongoziva chiri kumhanyidzana kumasitendi, kuti munopiwa masitendi. Kumhanyidzana kunopiwa bribery. Musakanganwa kuziva kuti
pane vari kumusoro kwezuva uku, baba vari kumusoro kudenga vari kuona zvese zvamuri kuita. Remember kuti imi pamunotora mhiko muparliament paya, munotora mhiko kuti ndichashandira vanhu vakandivhotera, asi kana maa muparliament maa pachigaro tsve maakuita zvenyu zvekumba kwenyu zvokuti dumbu renyu rigute. I'm appealing to Bridget and Joanna Mamombe sevasikana kana kuti vakadzi vechidiki nai, garai pasi muwirirane. Nyaya yenyu ingadai isina kumboita viral. Atadzirana, dzidzai kugara pasi motaurirana, mukakonana tsvagai mumwe munhu anokuyananisai. Nyaya yenyu irege kuenda viral. Naivo Bridget, pane here asina kukanganisa vanhu vose vari pano panyika? Pane asina kukanganisa? Tese tiri vatadzi nai, tikukanganisa. But chikuru kuziva kuti wakanganisa uye kubvuma kuti wakanganisa. Oripenda. But kana uchimira pamusoro pegomo kuti nhengi vakaita zvakati, zvinozokupei mangwana. Unowana chii mazviri? Kana vakachena Bridget semucheka muchena usina kana kadodzi, Mwari ngaakudzwe. Wanonzwa Bridget? Ndakakutarisa picture yako, handikuziva ini. Ndakangoonawo picture yako chitaura kwacho chididi chituka vanhu uchitaura zvakataura, whether ichokwadi kana kuti inhema, iwo ndounoziva. But izvozvo zvinei zvinovaka nyika here? Dzidza kukura Bridget. Uri mukuru pamuviri wako asi pfungwa dzako ngadzikure. Usangofukura hapwa. Imi vasikana dzidzai kugadzirisana. Vasikana vose dzidzai kugadzirisana. Vasikana vechidiki ndimunonyanyisa. Dzidzai kugadzirisana. Kana makanganisirana, dzidzai kugadzirisana. Nyaya yopera. Kwete kufukura hapwa. Nyika iyi yakanaka asi kwari kuenda kumawere. Kanaka chazo Zimbabwe. Yapinzwa kumawere nevari kutonga vari pachigaro iko zvino. Unodarirei? Pane zvinhu 2 zvisingatizike muupenyu zvanoda kuti nditaure zuva ranhasi. Chekutanga, kuchembera. Hakuna munhu anotiza kuchembera. Ungatiza, ungada kuCanada, America, kupi. Kuchembera hakutizike. That's number 1. Number 2, kufa. Kufa hakutizike kana ukaenda kupi nekupi, ukakwira ndege ukaenda kupi. The day shall come. Vachafushirwa pasi apapa. Vanhu vokufusira kuti taimbowe naye. Aive pano panyika takambotamba nayo. Yaive mbinga izvi. Asi watofa. But herino ishoko kwamuri imi munozita mbinga imi. Haina ndisirambona munhu mupfumi. Anonzi mupfumi. Kana uri mupfumi maracho unoitsvakira chii?
kuya musoro tsvaka mari everyday saka uri mupfumi papi mupfumi ndiye anoziva shoko rajehovha kuti mwari havadi izvi nezvizvi munhu iye mupfumi iye kupfuura munhu ane mari wacho. Shoko rangu nderekuti imi zvamadai nyika maparadza nyika mune vana vamunavo vamwe vane vana vakawanda more than 50 vana munhu 1 nemadzimai hamene kuti mangani nevamwe vamene kuti vane vana vangani vana ava mavasira chii. Remember kuti imi makura kana kuti muchakura vana venyu munovasira chii vachazovei mangwana nokuti ukafa kana vana vakasara nababa munini kana mai nini kana sisi vako hausisiri iwewe watofa. Saka pose pamunomira muchimira muri muparliament muchimira muri pazvigaro zvenyu ungave minista wechiziva kuti uchakura wakura uzofa kana kuti usati wakura futi unogona kungofa chero nguva wosiya vana vako ava wavasiyira chii. Dzidzisai vana venyu zvakanaka zvamuri kukura kudai. Vana venyu vagodzidzisawo vana vavo, vana vagodzidzisawo vana vavo ndonhaka legacy yakanaka kuvana venyu. Zvino mukavadzidzisa kuba vana venyu vachadzidzawo kuba, vachadzidzisa vana vavo kuba. Dzinza renyu richatukwa nokuti munoba. Zvakatanga nevabereki, imi muripo nhasi. Nyika iri kuchema, iri kutambura. Iri kuchema, nyika yese iri kuchema. Zimbabwe, dei Zimbabwe yanaka, dei Zimbabwe yanaka, vamwe tiri kunze kwenyika, dei yanaka Zimbabwe tadzokera kunyika kwedu. Tavana makore akawanda tiri kuno kunze kuno kwasi hazvitinakidzi. Tinongoya kuholiday kuZimbabwe togara 2 weeks todzoka. Uchingosvika kuZimbabwe toona kuti masamba asiyana, nyika yanga yakanaka. Hatina kutiza kuZimbabwe, takabva nyika tichida misodzi tichibuda tichikwira mabhazi Broadport nekumwe tichikwira mabhazi misodzi ichibuda ichiyerera kuti ndakusiya mhuri, ndakusiya nyika yangu yakanaka so. But ndikaramba ndiri muno sipo ndichawana kupi, chekudya chinobvepi? Ndika ndiende pamwe Botswana, South Africa, vamwe UK, vamwe America, all over, kuti tiwane raramo. Vazhinji vari kunze uku mabasa vari kushanda anoshamisa, asi mabasa anoshamisira ari kushandwa navanhu kunze uku, mabasa anorwadza. Vana Mabel chinomona pavaitaura mashoko ekuti vanora mubhiriji, vanhu vanora mubhiriji kutoseka vanhu vari kunze vari kushandira mhuri yavo pamusana pekuti imi makauraya nyika. It's very bad. Mabel chinomona kana uchindinzwa, that was very bad. Saka imi zvamuri imo muparliament, zvamuri maminista, chii chamaita chinobatika? Pamwe vane 5 years muri muparliament, vamwe vane 10 years. Chii chazvo chamaita chinobatika chokuti tingati ichi ndo chinobatika ichi? Do you know kuti Zimbabwe yave one of the worst
country, not in Africa only, but the whole world, economically. The most corrupt country in SADC region, Zimbabwe. Uye Zimbabwe ndo ine vanhu vakatekeshera pasi rese vakawanda vakanyika dzese. Chikombea nepopulation iri muZimbabwe nevanhu vakabuda kuZimbabwe. Tisu tine vanhu vakawanda vakabuda kunze kutsvaka raramo, kutsvaka mafuro manyoro. Tiri kutorwa advantage yekuti makawandisa muno munyika, saka tokupai mari yatinoda. Kuno kwatiri kuSouth Africa, chero papi nepapi unongona muZimbabwe. MuZimbabwe unongomona chero papi nepapi unongomona. Akusi kuda kutsvaka raramo. Gadzirisai nyika weduwe. Munogona kugadzirisa nyika, kana musingagoni kugadzirisa nyika vamwe vapinde. Zvakurwadza izvi. Hatiri kutaura mazuva akawanda, toda kutaura mashoko ekuti zvakurwadza, gadzirisai nyika vanhu vadzoke kuZimbabwe. Zvekutukana izvi hazvina musoro, zvakapfuura kare zvokutukana, zvakabuda fashion zvokutukana izvi. Mukore uno kutukana. Mukore uno kuzvida. Kushara nemota mukore uno. That's old fashioned. Kushara nemota mukore uno. No. Kushara nekubika madora, nekubika dovi, muriwo dovi, mfushwa. Chandinoziva ndechekuti mari yamunayo yamukuita iyi, hakuna kana wani akaenda nemari yomuguva musi waanofa, inosara pano panyika. Vanhu vari kunyima nhasi mari yo vagozoidya, vatorovarina futi mari yako, usati vatomuvigwa vanenge vakutoidya. Mota idzi dzavanenge vakudzidhiraivha. Ukava nemota 20-30 haugoni kudhiraivha dzese zuva rimwe chete, unodhiraivha 1. Ukava nemibhedha 10-15 unorara mibhedha 1 panguva imwe chete. Wafana nemurombo. Murombo kana akasava nemubhedha akangorara pasi zvakangofanana, akangorara panzvimbo 1 zvakufanana newe, saka unoshayina chii? Kana ukafamba nemota inodhura asi unogara pasiti 1 mumota imomo, hauzadze mota yese. Saka musashayira nekuti mune mota, kwete. Musashayira nekuti mune dzimba dzakawanda kana dzakanaka. Ai, dadai nekugona basa ramukavhoterwa muparliament, dadai nogona basa ramuri kuita as a minister, kuti ndiri minister wakati, ndinodada neminister ndikapiwa, ndiri kuigona. Kana uchigona ministry yako une kodzero yekurewardwa. But hapana kana 1 minister ari kuZimbabwe angapuwe a reward kunzi agona basa. Never. Hakuna. Hakuna kana 1. Nyika ngaigadziriswe. Hatichati mahumbwe, takuda kuti nyika igadziriswe iyo yeZimbabwe iyo ngaigadziriswe. 1980 tichitora nyika kuna Smith,
mari yedu yanga yakasimba kupfuura mari dzese munyika muafrica mese tanga tine the strongest currency, but iko zvino yadii mari yacho. Munoziva here kuti munyika dzese dziri muafrica toda kuti mundiudze one nyika yakanzi the bread basket. Hapana, kunze kweZimbabwe. Makore api ayo? Makore ayo ekare kare ayo yakanzi the bread basket of Southern Africa. Why? Pesa mubvunzo kuna Minister of Agriculture kuti sei Zimbabwe yakanzi the bread basket of Southern Africa. Matraka aibva kuZimbabwe achina kuTanzania nechibage, achina kuMalawi nechibage, nekuUganda achina matraka akatakura chibage. Zimbabwe ichifeeda the whole SADC dzimwe nyika dzanga dziri kunze. Patobacco isusu tanga Zimbabwe yangari number 2 after Brazil. Tobacco, the whole world. It was on number 2, Zimbabwe, after Brazil, but now it's back. Harare, my building, akachena, akapendwa zvakanaka. Iko zvino ukapinda kuHarare undase uri muChegutu, mabuildings acho akasviba, mabuildings ari muHarare akasviba. We are talking of buildings. Kupendawo vanhu varidzi vacho kupendawo mabuildings avo kuti capital city zvese zvazvipo. Ukafamba murodhi, main road Harare Bulawayo, masign post emurodhi hamusisina, akapera. Unoona chimwe chakati upside down, chimwe hapana kana chakanzi chii. Kwekwe 40 hapana, Bulawayo 40 hapana. Masign post emurodhi aya akanyora egreen aya akanyora masign post hamuna murodhi. Kilometers aya mamaziva iwayo hamuna murodhi. Akapera. Isane kuratidza kuti nyika yapera, yaparara. Gadzirisai nyika iyi. Musaitire kutsinya nyika yenyu iyi. Pane vanhu vakafira nyika iyoyi vakunyadzonya kuChimoyo, kuTengwe nedzimwe nzvimbo dzakawanda kumakembi kwakafira vanhu veZimbabwe vachitira kusunungura nyika ino. Ropa rikadeuka, harina kudeukira kuti nhasi tive nezvigananda, kwete. Vatongogara havana kufira kuti muno munyika mune nezvigananda, kwete. Vanachitepa havana kufira kuti munyika mune nezvigananda, kwete. Vakafira ruzhinji rweZimbabwe kuti vawane kuzvitonga, tiwane zvakafanana. Uyo akadya 1 loaf, iwo dya 1 loaf. Tose tigute, kwete kuti vanhu vashoma shoma ndochete vanoguta, kwete.